Saurikidza makumbo mbui. Magamina tambara mpore tambara. Magamina se. Koi. Koi. Ba no kumuri wa no bobe. Mpasho. Kwasi koi. Deus maja. Tusema ndugu. Tusema ndugu. Pisa. Right. Zvakanaka. Apa mukuita muchiwirirano mukuita mukugosvana. Vazukuru, basa ramauya kuzobatsirwa pano iri mauya muchiwirirana here kana kuti pane vamwe vari kumanikidza vamwe? Wagona kutaura chokwadi. So apa auya nekadiki chiombe chasara nai maka nechikonzero iye nemukadzi wake pavamene havasi kuwirirana. Ichokwadi. Mukunzwa? Ichokwadi. Havana kunge futi vawirirana kuti isitoparadzisa zvinhu izvi here kana toita sei. Mukadzi akuti iwe murume ndionazvo, murume akuti iwe mukadzi ndionazvo. Kuya? Iwe asa ndiwanzadzi yawo. Mashawa ndoda kuwanzwa ya. Mukadzi ari kuti iwe murume ndionazvo ndokuziva zvawakaita mumusha. Ndizvo nai. Murume akuti iwe mukadzi ndionazvo. Azvito zviri. Asi iwe ndizvo chaizvo. Zvokuti chii? Zvokuti unazvo mukadzi. Unazvo zvake. Iwe nezvako. Zvako zvandakatotaura zvina ndinazvo. Ndozvo munoona henyu zvakandonaka, hapana chakashata, hapana chinoramba. Kuti
wane chimwaona zvindakantaura ndizvozvo. Samukadhanechi. Apeno uroyi hwake hwainawo. Kuti uyo hwakadini. Inini pamwe kumupfuma hangu. Inzaka mpwere. Iwe uri ng'anga ne? Babangu. Uri ng'anga? Handisi ng'anga. Ko waona sei kuti ane chini? Kundofungidzira nokurota especially. Mukadzi wako anomuruka naye muchifamba kuti muende unobatsirwa uchisumudza uchikanda kumashure ari kuti wakasara kumba. Wasara kwamba ndio ipamba ya. Ndiye mai kumutanga tisati tapinde muchechi, ndiye mai kuriwa. Kuzosiya kuzotoya nechikwambo. Uyu wakazouya wa number 4 iyi. Number 4. Siya kwaziva kuti akaenda nechikwambo. Ngehope manje nezviri kuitika. Varume munozati vanoonana. Iwe wakaziva sei kuti uya nechikwambo? Aya takatange kufamba nababangu achipo. Tikafambe kwa Rumbi. Ngekundishupana kwa Rumbi taura kuti yowe une chakati. Akabatwa tikapedza tikagara. Tikaende kwa mambo uyu kuri kuchitongo kwa mambo chigora kuri kutongo ngemukadzi uya wakambosara chibate bhuku ya Pamela tikazwi nabereka angu namukoma akuru anokurira uyu. Zvikazi munode kuende kofamba here. Akati ho zvikazibvisai makumbo obva abvisa makumbo aya. Tobva taenda takaenda iyo kuseri kwegomo kwefenivhari. Tobva tasvika mwambuya amwe zvikazi budisai madhora. Tobva tabudisai iwo chobudisai dhora nechobudisai dhora. Zvikazi tsukutai dhora renyu dai. Iwo chotsukutaura tobva taise mupureti. Mai aya akati ya muri kuangoresereiko mai aya. Mai aya haana nechaanacho. Iwowe une mukwarakwato, une nyoka, une onini wakaende kuoni kotore sandawana iwo. Mai aya uri kuashupire. Hanja dzangu tikati mwagutsikana akati handisi. Takafamba tichobva tasvike kuseri kwefenivhari. Kugomo refenivhari muchiriziya seri kwaro. Mupurisa wanga andori pamberi. Tichobva tasvika babaya takatosvika rugadheni echibva auya. Zvikasitambarara makumbo. Tobva tatambara makumbo. Aya sekuru angu mwana wehanzvadzi yamai angu wanga uri apa. Iwo ari apa. Takadai mako. Zvikazi imimi Mudhara. Muri kushupireiko mai aya muchangoresa mai. Mai ndiri kuona haana kana nechiwo. Imi mako yenyu akatsvuke ropa ngenyu mako yenyu. Nyoka ke ndiri kuona iri kutendere mushangweni. Muri kuatambudzirei mai aya. Hanzvadzi dzangu ana sekuru angu chibva ati vakati nini? Ngatifambe zvepamwe. Tiedze kuti chifamba. Iwo akati andichado kuendepi ini ndiri kubatwa. Ndopato iwona. Ndopato kwa mambo. Takapuwe dito vatadzokere kwa mambo. Kwa mambo kuya tichibva tasvika nemupurisa. Mupurisa uchibva aerenge mwatakafamba. Abereka angu akati zita remwana wedu raishaisha nditude ng'ombe 3. Iwo yaya akadeketa kuti ng'ombe dzanyanya. Achairuka dai muchaziya. Aifamba naPamela. Andiri kwaziya. Mukanyara. Apamela chibva ati ana jena mwadini kudzikisire mukwambo. Hanzvadzi yangu ya ikati bva nodini munochiunze ng'ombe 2 nembudzi 8 nembudzi yaPamela. Mbudzi dzidzi aindoti paandofungira ubata. Akadzawo orowana orayana abereka akadzaya oti ndode mbudzi. Otorumbirire mbudzi yangu yandindoripo. Mbudzi yo ndikaramwa ndikaenda kugara kuroti kwatotora kwakucheka kwakupa. Achivabereka akadzi ake aya. Kupa abereke akadzi ake aya. Paanofunga ndokuenda kumusangano. Aindobvunza akadzi acho gota rarongerana. Mbudzi dzacho ngedzemasungira angu. Otorumbira otora. Kana usina chakabata chakaipa usiri muroise muzaroka. Pika katatu kuti nandira kana ropa maoko mangu. Ndidini? Hanzitai kuti inini handina kana ropa maoko mangu katatu. Inini handina ropa maoko mangu. Inini handina ropa katatu. Aya imi bambo imi. Iwe mishonga yako ilimu asi mune kadiki. Ndoda imwe yawasiya kumba. Yaunoziva iwe nemukadzi wako noumwe. Atingatumirwe here anhu angatibatsirawo kuziva kuti iri apa kana kuti iri apa ngoti inini handizi. Chetanyanya kuite zviro zvizvi. Hawazi. Inini kuti ndizive kuti mushonga wakadai. Kwa mambo kwanoramba kanyaya.
Baba. Kwa mambo kanoramba nyaya yako kutoka batu. Ndakatenda. Ukatenda? Ndakatenda baba. Kutenda vakatenda. Kuti ndakabatwa kwaSekuritasvo. Asi mudzimai uri kudiwa. Ino mabudisirwo akanga kuitwe mari sekuru. Ndiri muzukuru wacho ipopa. Mabudisirwo akanga kuitwe mari. Anga yakundozi zvatozuya izvozvi. Ndipo wakazoenda kozi aiwa. Isusu tiri kwaSekuritasvo mabvako. Tisati tadzoka kwaSekuritasvo nemimi. Ngatomboenda futi kwaMukosanjera. KwaMukosanjera sekuru angu akanobatwa futi. Mazvona. Zvamakabata kuno ndo zvawakabatwa. Chero ana mbuya yangu anganipupura. Handii ndizvo zvandiri kutaura. Saka kuzouye kuno kumanje chazoita kuti ava vasimuka. Vaende koona kuti chakabatwa kwaMukosanjera ndo chakabatwa kwani kwaSekuritasvo. Saka ngatiende tochenesane murume. Sekuru nyaya iyi inotaudza. Murume wafamba uyu. Murume achindonetsana nambuya yangu yo. Nesekuru zvidhoma ngazviende indodosarana nambuya basi. Zvakanaka. Chendaida kutaura padoko kuti ndichitenderwe ngechekuti chendaita kuti ndirambe ndakandonangise mukadzi waataura kwamambo wechikadzi uya kutanga chete. Handizi kuramba bai inini ndakati ng'ombe handiripiba tisati tafambe n'anga nhatu kune kurukuzi kune n'anga iri kuise badza pamoto rikanga ratsvuka munobata ukanga usina mhocha uchi akavhara mba adzimai yangu right kochizouye nyaya inoti adzimai yangu. Saka iwe waida kuenda kunobata badza ratsvuka here? Ndairibata ini. Apa wairibata sei apa uri muri ndakakubata? Apeno kuti zvaizodini. Aya ndikubvunza mupwere unati kunzwa ukataura zvako ngatipindurana handizvo ne? Waizonobata sei uri muri? Handisati kuti ndiritori muri kutaura kuti ndaitsva. Pamwe ndaitotsva ngokuti handichazvizivi kuti ini ndiri muri here handingazvitendi. Chendaita kuti nditi aya aroya. Sumuka. Uyu waizwi nguva yaga yaga anhu achiende padombo paaiende kondye nyama aroyi. Uyabata tsvimbo. Uyu ndiye waiuya nei? Unonzwani? Ndinoziva. Uyu ndiye waiuya nenyama yakaoma. Amwe aine nyama mbishi. Sekuru. Aya ndakujambisa tsvimbo pese. Pese kujamba tsvimbo zvozvo. Aiwa ina ndezvekuudziwa. Zedi. Awe nyama mbishi ndio. Baba? Unonzwani Jeremani? Jeremiah. Ita inonzi Jeremiah. Dumwa rangu rera rakatorwa rera neng'anga bhora rera 1963. Datiruya. Ndinozi Jeremiah. Dumwa rangu rakatorwa mazuva aya kare kaya 1963 ngeng'anga yaizwi Madotsa tikazokumana taamuchechi tese ngaruye pana. Bata bhegi rako to. Sumudza zvakanaka. Sumudza mhanduro ese. Bata mabhande to sumudza. Izunza soita dumwa rangu ngaruye. Dumwa rangu ngaruye. Ndakagara naro dumwa iri. Dumwa ndakagara naro. Ndikapetuka kuchoka gumbo muground rebhora. Ndikakware mukumbo wangu muground rebhora ngekuti dumwa iro ratorwa ndimwadotsa. Saka nhasi dati parare. Saka nhasi ngaripedze. Vura bhegi rako. Vura bhegi rako. Bata tora dumwa rako ratidza vanhu. Tora dumwa rako ratidza vanhu. Riri babya. Ndichakutotiza. Tora musheku choratidza vanhu. Bata Sekuru mwaimshonga. Asisanga chisikazi kudai zvisi. Right. Takutotyisa. Bata zvakanaka so. Kudai. Asi parakati diki kakadai ngechikondo changu chi. Kaka kwapa ndikutobata ndikurodza kakadai napo. Kopa yakapanduka ichitorwa ashoka nenge yasanduka yachinja. Tenderedza uratidze vanhu, uratidze mukadzi wako. Kana izotsvana bonde kana mukati memusha. Tenderedza nokumusogoro. Ya. Radza vana vako. Uchivaudza kuti ndezvani. Ndiro dumwa rendaiti ndakatorerwa kubhora ndaitorerwa. Radza vana vako. Ndakaromba ine ndichi zazunzira vana vako wapa munyama, zunzira pasaita. Ya. Chibata ukaratidza vako vana vako so tichiratidza mupurisa wamambo uyu. Utaure kuna mupurisa wamambo uchimuudza kuti ndochichi. Ndo chiro chaichi chendakazwi ndakanga ndichisenzesa kubasa ndakazoende kubhora naSekuritasvo. Ai chemwakanga ndini ndakakuudza kuti waishandisa. Chemwaishandisa here natsai kutaura ipapo sekuru. Apa ndini ndaisenzesa moyo Sekuritasvo ataura kuti wazviona ari mugirazi ndikati ho ndikazitaura wabatwa ndikati kubva ndakutaura kwamba wachitamba kutaura masuko ekuti inini ndakaenda kun'anga kare 1959 ndatamwe ndaende kun'anga ndakanga ndichasenza paMercury
Pamechiri paya ndingati sense mushonga iwo. Mushonga waruma pa irupe wana. Sorry. Mushonga waruma rupa wana. Mushonga wevarume. Warume. Waidu waija kuti Kuti nini zvambe. Pane ne coffee ndilomwa every morning ye prostate cancer. Ndinoimwa mangwana nega. Iri pa envelope. Iyi ndese bichi. sama omwe. Kanga chipsa chake mumwe. Sunda. Muri mumechakabuda. Mise mwaye kuti zao mushonga. Toje mwaye. Ndene. Blue diamond. Iyi coffee. Iyi ndinomwa every morning. Inoite kuti ndisabatwa ngeprostate cancer. Ndikamboirwara 2 weeks this and out. Saka iyi coffee ndiyo inoita kuti digestive yangu ifambe zvakanaka. Ijadoni. Kopchaji akaita breakfast executive. Ndiye pabonde. Ngeprostate cancer. Ko Blue Diamond. Ndiye zvepabonde. Wangwani mangana. Wangwani mangana. Iyo ndakanga ndabvukisese rimwe. Ndikatiziya ndauya kuno ngati ndautora. Ndiyo ndakati handikanichitotora ngoti anodhurazve dhora zvino. Dhora what? Peta wisa. Ndachota ba. Peta mboga wocheta. Ndisite chunga ngomso. Mambo akona kazayani mwana wako. Ndaziona seku. So, Mudhara naro ere mwana wako. Hanzi mune nhare re sekuru Murahwa. Handina nharo ba zvinondokarwa changu. Makabatwa. Hapana chashata. Ndo mushonga wandakanga ndinganda ndandotaura moni munomu. Iwo. Alright. Kuti uriwo paine umweni handichazviziva. Uri mushonga wacho. Ndaisombudo. Bata maoko. Unofu akurupa urande nembe. Inini hangu pachangu kuzvimirira. Ndaiti ndikanga ndakarara kumba. Ndaiti ndikarota nyoka ikapinda nepawindo yaidura windo. Mwana wangu akanga echirwara. Unobva ashaika. Haaponi bamwana iyeye. Ndabva ndazozina umwe muprofiti ndiri kuchechi. Ndanemwe nhumbu. Madha makashinga here ndikati kushinga udini kasi ndabvunza kuti makashinga here ndikati sikazi munokwanisa here kotaura nababa yenyu ndikati ndinokwanisa kasi tsanyai zuva rimwe richitumwa maitaura nababa yenyu ndobva ndatavaraita ndobva ndaenda kuna baba pachigodoro. Baba ndauya ndazazii endotora baba kuti ndoda ana anorarama. Baba akanditi unoziva kuti wandipumha here ndinokubai nepfuti panapa ungaikwa ndipumha uri mwana wegomba wasi mwana wangu ba ngoti da uri mwana wangu wanga usikamitauri zvakadaro. Ndikati baba inini ndadini ndandotumwawo kuzi endotaura babako indidowana ndini anorarama. Ndadaro papa paita musangano goro wakabva wadaidzirwa next week yacho. Papa ita futi amwe mbuya akabva auya futi obva ndara same story vandati musasanditaure zvakwana mene ndodaidza baba. Kakadaidza baba naamwisisa munhu amwe bamukuru Amurahwa mumusha menyu muri kuramba henyu zvinhu izvi. Amurahwa mumusha menyu mune munhu wakaurayiwa. Baba akati ihemeni munhu wakaurayiwa si wakaurayiwa nemukoma angu. Araya nukomangu ndiyo uri kutambudza mumba mangu. Kazi nyorerai pasi ndutare 2 mumusha menyu asikana achabva kuarume echizi mukwarakwato. 3 mumusha menyu mune ana achapenga. 4 mumusha menyu mune mwana uchabudiwa. Ekupenga akapenga. Mwana wawo akapenga. Mwana wehanzadzi yangu akapenga. Kubudiwa tichazivi ngoti atichadini atichagari kumba. Tadaro takagara asi baba chitakabvunza kazi ina handizviziva ndina chinhu. Mukoma wangu ndiye anoziva izvi zvesvo. Kwaugara tagara takamboita ana akararama 3 ana ipo papo vararama. Apa baba yabva charota umweni musi. Ndarota baba aya. Baba anga akabata dishi ranga akabata. Dishi ranga rine mushonga. Obva asvika muhope. Chikati unoti wakangwara stereki iwe. Unoenda kutadza kuuraya kaka 4 iwewe. Ngekunyepera kungwara netumbura twanoto tumbura twanoto ndakaita kuti mutwiziye. Ndikati makatogona makatotisa kuchedza. Muhope tudaira na muhope.
saka une simba ere ndikati ndine simba sendino akataura kuti pouri ndiripo chitu saka uyaitendi umorubva uwindoke ndirubva uko ndisangana pakati handichazika Hwake ndabva ndatanga kuimba kakandoya muhope ndichikushamburai iyo chikusha mushonga yawo dai ichikusha mushonga yawo ndobva ndamwa ya dhishiriya ri yatasangana ndamwa ya dhishiriya mvura imunamato dhishiriya yebva rasika bva ndachaya nemvura yekumisure ndikati baba mune nhare ndimuchai futi chitu mubve mwafira panapa handiri mazono nini ndine simba kukunda imi sikazi sasa ndidaro akoba chindiregerera ndadaro pendiri kuteuka kudai pakabuda chimhuka chinonzi chidhiragoni chimhuka chiya akabva ati ukaona kurwisana nechimhuka icho wazvikunda ndabva ndamwa yachimhuka chiya mvura chimwe yachimhuka chiya chimhuka chabva chasvika pakuneti ndabva ndashwamura musoro wacho dai ndiri kushwamura musoro pendaudawo chichipesa majoints aya ndabva ndazwa mwiri wangu kuneti saka ndazwa voisi remumwe rabva rabuda apa ndabva bati mhanya mundibatsira ura yachimhuka chiri muno obva tibatsira kuura yachimhuka chiya kobva zvapera kupedza vandadepa ndaapatika ndabva ndasanganawo pamusangano anga azosununguwa babaya vandasanganawo pamusangano obva anditi iwe ndakaenda kunana tezva rako kuti ndikumbira kufamba newo akandirambidza zvimvura zvemuno nyepera kungwarangwara mwano imomomo ndinaka kuti mupinde muchachimomo noziveka makatogona baba ndarota muhope chindidaro bva ndazarota live akaenda nana tezva rangu inini obva ati mwana uyu womurugara naye pano ndauya kuti ndimutaurire kuti wakasunga umwe mwana wamainini suubara saka akafa mwana iye uri kuvechemerwa pano kuchemerwa kumba kwandakaroorwa inini ndika akatanga taura amwe nangu akataura ati zvarangu akataura murume wangu saka mwana uyu inini ndandati nimubatsire andekwapandukai kuti nditore mwana nditore murooro wenyu uyu nditore murooro wenyu kuti ndifambe naye une uroyi hwausingaiti hwakapuwa ndima yake mukafamba naye amuzobvi mufuti kugara naye mumusha menyumba munomuramba mwana iyeye ngokuti une uroyi usingaiti ndi baba angu aizvitaura arikutaurira atezvarangu zvimwe zvacho handingamozvitendiwe zvekutaura mwana wangu mwana wangu chendinoita ngechekuti ini ndinonyarara chindopanda zvimweni zviro zvendisikazongonga ndakambotaura ini ndanisaimoshaura kuti mwana wabaya adaro baba tazwa nekurarwa sekuru icho chava chabata ndo chaikurara chaiko asi iye chonge changu here chakamira chasara kumba chacho chinge changu futi ai ndichataura tichakuonesana kuti iyo chako chiriko kana chake chiriko kana ndechani tichaona pazvira zvangu zvakamira andatenda uya kutanga yamusikana uya kutanga fugama baba ona kurara nehama here kurarwa nehama kokusanunga bata imwa ando jambo swimba ayo ira kudoko wewe lefa jambo lawani kungo zvingobuda hapano ona kokurana lefa mangawe momwe enda ona kurara nyama mana ndewani baba wako uyayo ngomani ini uyayo orang kurang enam, aku nak coba baca kan. Uya yang sekarang. Aku nak coba baca kan. Kurang enam.
Ndoni. Akomana fushira yapo. Ani ndikarabanzi. Ngafugame varuse. Mutora fosho mutore vumufushira. Ngaite going down arusire panzvimbo chedu mufushira. Ngachipopota zvaita zvinhu. Asi ngapopota zvaita zviye. Uyu muroyo endai naye kumoto munobvisa ndeti kachinhu chake. Ava jambo takabata kare kumba uko ndichitasana kwasara zvinhu 2 chake une chemukadzi uko zviripo ande jamba ngakaenda agarapo uyu takambata kare asina nayo takora bhegi rako mende panza takora chinhu chako chawaisa mhomwe icho munopisa utosapozosa mhomwe takora bhegi rako haibuditsai mumbudu chiro choicho mutakure bhegi uchida unoda kuchidzora mhomwe ndava ndiri ndiise mhomwe tsvimbo ndodinitsvakamira simbo chisiya ipapo asvimbo ena naye munogara naye apa pano vamwesa Semo. Ndawe nonogarawo. Uyu asipinda kunopisero. Uyu ndaiti unopisa. mumeibesai bhegi apa besai pa tsvimbo mamazi mazi munoenda nayo Yo mudhara kana mapedza kupisa chinjenyu munogara nevamwe. Sekuru Bale. sakakwenda nechi Sekuru Bale. Uya. Uya ipa drama. Mukuru afunga apisa chinjenyu drama. Sekuru Bale. Njani? Ayo basi. Ndodikana ka. Mopupura. Zvese zvamabasa ndaikubatisa aya. Handichada. Muchisuta musupira mate muchichikana mudhamu. Mabasa endaibata ayayo chinitungamira kuti ndine mutombo zvezvo handichadi kubva nasi ibve pamberi pangu nekusipa ana angu. Nyasotaurai zvakachena. Ndataura. Mataura mapedza zvese. Ndapedza ndati inini mabasa waindishandisa aya ndakauya kutore mutombo kwauri. Iwe ukaite mutombo wangu handichadi kuzoona kuva nazo sasa. Murupomerwa here? Usasashaishira ana angu. Iwe ndakakutora iwe usikazivi kuti ndozouchaita pamhuri yangu. Chibve pendiri nadini handiri kuzokuzwa zviba. Murupomerwa here? Handisi kupomerwa ndakabatwa. Makabatwa nani? Namambutavu. Hamuna kuzvibata here? Inini ndakazvibata ini pachezvangu ndikataura namambutavu. Mune pakamanikidzwa kwamakaitwa here? Pana. Hamuna zvamakamanikidzwa? Ndatendawo. Kandai chinji. Chiendanana handiri kuzokona he. Sata.